Abano zvadaize zvidzika mai vavo vari pareri ndogona kutaura pamusoro paunozi varipo here mai Mangore? Vamwe mose garai pasi tisare neuyu amai Mangore varipo here? How is she most of the time? Zvimaizviona mai vakaona vanhu vanosanganisa mukadzi womumwe bishop regaitondezere chimiro chavanhu ava ndati mukadzi womumwe bishop 1 2 mumwe nesi unesimba ziguru varimo muHatfield menyu nesi by profession nesi chaivo taikazeti karaunda j ari aroju muyapera varana kuti vaona izvezvi vamwe vacho muri kutovaona panasi kuti mutaurewo munodii munotyaka chinotya chinodyiwa Jehovha anipa kwazvo maisirwa chilada chamamutira kukwira kana muda kukwira wakatumwa kukakatai kuita zvokubata kudai kubata gloria kukakatira pasi ndikati mosei kazi nokuti wanga abvumirana namasatanist saka yanga yaboneye kuti ngirozi dzokudenga dzazoti ngaachifa hake uyu asi wakatumwa pouma zaafrica woratidza simba rokutumwa kwani kwakenda mwari omudzosa kuti ararame uyu haano mashoko anobva kudenga kuna mwari chirevo chandisingagoni kubvisa ini somunhu kana vamwe vangu ava chirevo chiripo ndechekuti imi mukasataura vanhu ivavo kuvatungamiri vani venyu uye kuti muratidze kuti mabuda mazviri zvokwadi munoitwa kanyama imi kusareva kwenyu kwanoratidza kubvumirana navo pabasa rani saka maona wakatumwa uri kurwisa chose kuti imi murarame asi ava vari kuti kana tikafamba naye tozomuuraya ndomasatanati ndaramba ndamuda kurega kuchitaura chinhu ichi asi jehovha wati taura sezvazviri zvino mai munoda kupuhwa mukana wekutaura taura izvi enini nacho ndirege kubatwa pfungwa dzangu pazvandida kureurura nokumbira mwari kuti andipe simba rekutaura nokuti handidi kuva musatanista ndikuva kuva muroi nevaroti vakadzi vandairota mushure mekucheka kwemwana kwangu vachiva chitakuda kutora mwana wako vakadzi ava kuti mai mugaza mai chivhinge asama mai raisi ari kutaurwa uyayabamesa taukazvechechi chaiwe kwete roma ndinonzwa usimbe kana mudada kuite imwe umwe bhishopu andakaona achiuya kuhope dzangu kwavakadzi vakanga vakawanda vari pachechi andakaziva ndibhishopu makombe ona ham de samara ham Afrika yedu regerwa na Mwari
ini ndini munoti gwidi mucheke sendera wakereke pasi paBishop Mudenge kuMasvingo West. Ndasumukira kutaura zvizaroso ndapiwa naMweya Mutsvene chatikurumidzei nokuda kwenguva shomani yandapiwa navakuru ndinotenda. Mweya Mutsvene andipa zvanzi naJehovha nzvimbo dzose maprovinsi ese muno muZimbabwe kwatinonamatira zvanzi naJehovha Mwari vatungamiri kuva mumaprovinsi avo vaite sowe imwe neimwe provinsi ite sowe. Ndikabvunza kuti isowe irei ukaikukumbirira varoti navaprofita nokuti paita Satani ari kurwa kwazvo kudzivirira mabatiro ari kuita vaprofita nokuvakanganisa. Ibideni ora ndabvunza kudenga ndikati kosei kukanzi naJehovha Mwari zvipo zvirimo muvanhu, zvipo zvirimo muvana vaMwari, asi Satani wasumuka. Ndaona mhepo yanga yakaita chamupuri yanga ichifamba ichienda provinsi neprovinsi, asi yasumuka kuDurban kuSouth Africa. Ndikabvunza pamberi paMwari kuti zvinoda kudii. Mweya Mutsvene akati panoda kuti imwe neimwe provinsi ite sowe nevaroti, kutaura kuti kubva kumuvhangeri mufundisi naBishop weprovinsi iyoyo vanofanira kutobetserawo pabasa irori rokuti varoti navaprofita vakumbirirwe mubasa ravo ravanoita, nokuti kwasumuka Satani unoda kuvakanganisa mukubata kwavo. Ndiro shoko rokutanga randapiwa naMweya Mutsvene. Ndaratidzwa naMweya Mutsvene Grona Serbia. Ndapiwa naJehovha Mwari ndanga ndichiona vatungamiri vanga vachirutsa ropa, ndikabvunza kuti ko zvinorevei. Kukanzi naJehovha Mwari hongu muchechi muAfrican Apostolic Church tirimo, asi kuna vatungamiri vasati vatendeuka, ivo varimo musechi. Ndikabvunza Elshe Magrida Sibeni Ora, handina kuratidzwa kuti uyu ndiani uyu ndiani, asi ndataridzwa vatungamiri vanhu vanga vachirutsa ropa. Kukanzi vangada kuidza mutumwa waMwaripo womwaza waAfrica vachiona somunhu. Jehovha Mwari ati tichazova nenguva yokuti pataita vamwe vanenge vachiva vachipupura kuti tatiri mwedu muchechi asi takambomuidza. Izvi zvinhu Mweya Mutsvene ati nditaure kuti muchazviona. Rona Serbia done, you read the first Bible. Ukanzi naMweya Mutsvene zvinoreva kuti wakati wakapuwa simba rose kukunda zvese zviri panyika. Sheminaya, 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 Sheminaya read. Ndabvunza kuti ishamwe here kukanzi kwete inzira yekuti vadzidze nokuti zvokurutsa ropa ndizvo asi havambofi. Inzira yekuti Mwari avaratidze bedzi kuti uyu mutumwa waMwari wakasiyana nevamwe. You read the first Bible or in the Major Art Serbia done. Simanda ripidend aragrama, roshidi magrama, zakanaka Jehovha, zakanaka Ise. Uyo murume una magirazi ndeupiwa. Hongu. Elshe Magrida. Ai Jehovha, Mwari wokudenga. Avidiko. Folonia haidezi jubitara na abidei. Zakanaka Jehovha, Mwari wokudenga. Danzira Jehovha
sokuti wamboshanda kunze kwenyika kunze kwenyika macro hard ben kuna umore ameno financial manager asari wechiindia pawakamboenda wochishanda muflow yemuzasi asi pamusoro paine muflow ndaona munhu anga ane suti ari muindia teremaufudidezina aside adasibideni juridasi wendi baine aradzivakasi amsivenjekasa aibidikomeri arauzikima seidihim Jehovah ise ndiri bashoko iro fulo yawo itambiwe ino mukadzi wakaita wakati zibei azibiri yetatu iyo ngaricho kumusoro iye mwinja ndoziriboka ndaratidzwa naJehovha Mwari munoshanda mose uri kufinance munhu iye through with cross and day saprokota iwezina at Savior done Jehovah musununguri andipa kuti zvaakadero murume wakambofunga kuti basa rako iwe ripere iwewe basa unogona asi pabasa pako pakamboita mashoko makuru chaiwo ndikabvunza kuti kosei ukanzi nomweya mutsvene uri kuti mishonga yangu iri kukanganiswa ndokuti akakuona kudai paanoda kuti akubatisa mabatira anoita vamwe vanhu vaanokunda kudai anozoona wakatumwa poumwa zvaafrica zvino shoko nechireva chiripo chati zvokuti uite accident mweya mutsvene ati accident haisi kuzoitika asi uchaona muindia achiramwa basa otanga kuaplaya kumwe sezvinonzi wawana kuri nani paachaenda kune mari shoma kudarika yaari kuwana izvezvi achitiza iwe I orders. Zvino mukurwawo zvanzi zvinazira iwe nokutsaya zuva rimwe chete izvozvo chiranganotora vamwe vake ndaona Mwari achikurwira achikusengera handitika iwo mashoko aripo eroshemak ogara pasi handidi kutanda nenyaya yekuti taimu shomawo uyo nindebvu dzakati rebe uri pasure pomuchena uyu through with the cross and day rama zvinozvo unonamata zvakanaka waita dambudziko rimwe chete rehasha nokusaregerera ndabvunza kuti kosei ukaicha wabata nhasi chinombononoka kubuda muhana yako kana chakugumbura iwewe zvanzi gadzirisa ameno munhu waMwari chiri pakutaura newe zvino mweya mutsvene andipa kuti rona sebia dane orenda handizivi hangu kuti nzvimbo chako mucheche asi uri munyori Sham tek sham ara imein chiwa nyaya yazvo iwewe waita dambudziko rokuti hameno kuti igore ripiwo rawakabirwa kamera yako chikamboti pindei birwa kamera mene ikamera iri kana ikamera indaona sekamera zvondepi paita sekuti pamusangano wechechi isapai sokuona kwandanga ndichita pamusangano wechechi ndaona munhu akazvipinda muchuru chokundari kure chiyechechi varoti chinopanonamatirwa pachigara varoti aine kamera ndozvana ndisingoona asi handizivi kuti musangano iwe waivepi izvi ndandichizviona kuti une kamera yako yawakashaya ndizoka zvino kamera pfungwa dzako dzoti kuna vatendi vaunofungira kuti vakatorawo kamera yako iwewe woti kungava kuna mata here kwakadai
wakafunga izvi wakazvifunga mweya mutsvere ati Jehovha unokupa zvizhinji nokuti handisi kuwana kwako kamera ino wakazomboiwana here kwete haunaka saka Jehovha Mwari apinza ataura shoko rokuti ngapave nokuregerera handitika through with be crossen yibidei kotari hai Jehovha Mwari orenda wejina ati Serbia mukadzi wakari pane so moita vanhu vaMwari handisi kunanga wakabakamira kuti ndione mhaka ndakutaura newe kuti ukumbire kuna Mwari nokuti pana Satani wejambwa ari kukuteverawo kuti zvawabata iwe ubve waregedza zvisingoita saka handi Satani wokuputsa anoda kukupa urombe izvo zvinhu zvakangonakazo zvino mweya mutsvene ati mubatane iwe nomukadzi wako muite chisowe muchikumbira kuna Mwari makatsanya zuva rimwe chete ipapo Jehovha Mwari anokunzwira ngoni anokurwira wandiwa panzo ndiwo mashoko aripo ogara zvako pasi tinotenda Jehovha inokotari you are right apa pari kuimbwa apa handisi kuda kunanga munhu apa maikinda pamaiki iwe inongosvika ipapa vanhu vasingoimba zvaziva Jehovha pamusoro pavanogara ipapa vasina kumira zvakanaka vachinzwa kuti nhasi handina kumira zvakanaka zviri nanagare uko vanhu vanozviziva kuti kuimba unogona uchaimba hake mangwana ndaona ruoko hwakaita black day hwanga huchibata kamera ndikati seiko vanhu nditsvene dziri muimba yani ukanzi naJehovha kana pasina kumira zvakanaka musagarepo henyu tokuti tingakuti muri vaimbi iyo basa raMwari richikanganiswa Mwari anoda kuyera Mwari ari kuda kuyera juriteera rakuwe jimina rakimdesi nopa kubvikita kuno murume wakauya akapfeka dustcoat rewhite kudaio achiuya kuno ndaona rwendo rwakachiuya kuno asi handikuziva handambomuona Jehovha mwe nditaure asi ari wokubvikita bvikita chaivo mutendi mutakita somutendi muta munhu wakapfeka dustcoat rakanyorwa asi riri rewhite uriko here munhu ndiwe here akwete munhu ega amanye achiuya kuno kuti tidetserane kuitira kuti ndigogara pasi ndinenge vatoko shomani iyi ndangona bhachiwo hino kroni hibideji saprorita Wenda makro hadi behisti iperidi jiki samtahidi taimeni ya ataramaju roshina zimande zvakanaka chaiko ndisingapedzi nguva munhu waMwari yes iwe unoratidza somutendi mutsva uri mutendi mutsvaka iwe chewanyaya iri pano
kuruni ameti ata saprokota iwejina ati Serbia dan ora une dambudziko remakumbo. Jehovha Mwari ati izuva rako nhasi kuti usunungurwe. Ndapiwa kuti Bishopi Eni Mwazha, Bishopi Ngoni Mwazha akuteurire ndikanzi naJehovha Mwari zvakare vatungamiriri vako ndo vaya vanga vasumuka vaya. Enda munoita munamato kumba kwomurume uyu. You read the pen. Murume uyu iwe une waka hauchina ng'ombe asi hapana dzari pani danga rakango danga paimba vane danga handitika iwe inokwangu ane chiratidzo chokuti paimba vane danga asi ng'ombe hapachi right. Ng'ombe dzako pano kubata kwa Satani pakaitika. True with the precaution day samara. That shark pana Satani uri kurwa chose asi Mwari wekudenga wati unokunda. Mutungamiri damunokusha mvura padanga raimbova danga. Iye kana wovaka danga ngavake zveipapo. Kana avaka ipapo uchatanga neng'ombe mbiri. Asi usatenga ng'ombe dzaunotengesa uchi uri mhiriko unomuziva. Uno mukoko iri pamba. Mamunaka Shakama Sabitana Rakwe Humanities Bentari Biri dzodzo dzichawanda kusvika ku16. Zvino nyaya yako yandaona ingazoita kuti Jehovha anyunyute nokuda kwako. Wakapfimba mukadzi womukoma, wakafirwa nomukadzi nomurume wako. Zvino mwedzi wakapera mamita sevanhu varambana wani. Ndozviripo. Haano mashoko. Mashoko aripo iwe wakafirwa nomukadzi wako. Asi mukadzi haaziye wako wewe. Torega nokuti muri kuti mukambowirirana pamwe mukona kuwirirana mukawirirana mukona kuwirirana. Ndiwo muroyo unomunyengere iwe muroyo. Aiwa Jehovha unoda kukupa mukadzi chaiye unoda Mwari akanangana nokunamata. Zvawati unoda kunamata. Handiti here? Hawo mashoko. Rona Serbia dan read. Tiri pamba pako amene pane mugoti une chimushini chicheni chokukweva mvura mai vari papa ndo chiicho ndiye unodero ndo wechimuchini chichichi chimugoti chiripo kachine cheni chine cheni ihama yenyere wechimugoti chine cheni pauri zvino ndo ndandichitaura kuti hama yako handidi kuti uvenge hama uwedzere rudo handitika asi ndangotora mukadzi wawakapfimba nouyu wapamugodi kuti havano kana kwaviravo vanoita basa rekuroya saka iwe haungapfimbi muroyi takatarisa wambouya mwini kukanzi naJehovha ng'ombe dziya 16 dzatamboreva dzinongazotorerwazve nokuda kwokuti varoyi vanenge vongomanya vachipinda mwini vachiona mumwe wavo waunenge waroora iwe handitiwo naizvozvo ichimbomira Jehovha anokutsvakira. Ndiwo mashoko omweya mutsvene ogara
ndaona mazita mai umwe harara ushande ane rishanda riri pachitupa izvozvi renyimidzai zita renyu riri pachitupa harina munhu asi zita renyu nderavatete kayo ngengura ndaifanira kupiwa nderavatete netseka chose pane nyaya yokuti kupuwa zita romunhu unoroya kwakukumikidzwa zvinhu zvemunhu unoroya kwauri masako ungoona kuti panoona bvunzo apo ona ibwadzo wangoteureza afrika yedu ndozvinonzi zvitoma izvozvo kana kuchinzi kune zvitoma zvirei kuti panoonekwa munhu izvozvo uri kutaura ndaona bvunzo ndozvitoma zvacho mashoko aripo munhu wamwari kumbira kuna mwari chose kuti mwari akufundisa idhimoni rouroyi asi rakakumikidzwa nokuda kwezita munonzwa munhu wamwari ndapiwa najehovha mwari zvakanaka Corona harm during the very hour. Not being all set. Wakamborota asi kurota kwako kwairatidza kuti wawachisununguka waita semuronga chizvaranga sununguka nekuti dziri hope hadzo ndotaura newe asi kuti uone kuti mwana iyeye wazoenda kupi waita so mwana wakabuda asi kuti uzoona kuti mwana iyeye pamunopekwa kwamogona kuti mwana wazoenda Jehovha mwari anoti ndiko kusimbiswa kwanga kuchiitwa kuti mune rouroyi pauri saka mweya mutsvene ati ukumbirwe pano kuti uriko nokuti haisi mhaka yako ka vakaronga zita iri ndive ukama handiti zvino mwari wokudenga anokubatsira unotogama apa uteurirwa pano navatungamiri asi unozoita nguva ita mazuva manomwe muchini wamvura yafanira umengama neronga unga ndaona kwazvo mwari achikubatsira asi paunoti mwari munochigeza ipapo jehovha mwari anokubatsira murume wako ari kwete hapo ka uri South Africa ya unokumbirira chaizvo kuti mbai irambe yakadii yakamira handifika ya ndo chimwe chinhu chiripo saka unokumbira kuna mwari pamusoro pemba yako wakasai asi izvi pano ungoteurirwa zoite mazuva manomwe ichiti unomwa kuremba nome mwari wokudenga anokubatsira pamadhimoni ouko kutwene vatipapa shoko rekuti mutungamiri chekutanga unofanira kukumbira pamberi pamwari zvikuru kuti rairama dhimoni oupogwe noito zvaraka mutungamiri ndakoti ndone ndikaona mutungamiri uchiti ukanyenga unonyenga wonyenga zvekuti pane imwe wako zhinji unopedzesera vane vakana vakawanda panguva imwe chete vane mutungamiri Alex kwa ndotira nobatsirwa asi mwamutsvene vari baba musoro pauri mutungamiri iwe une musikana asi panguva zvino munhu uyu angatese munhu unoti namatei asi pakupiwa kwamuna mweya mutsvene haana mati musaka wakozoafrika asi munhu mutsvuku zvishoma asi hamuna kwamaonana nemunhu nongoti nekwaasingangoti gore asi ingwapu ingati pandiro iyo wezvitanafana kuti 6 nemazuva 22 pana mweya mutsvene nokuti mwaakati hamuna mweya akati kuti masangano aurama jehova rama ndati ndinoonei vayamutunga akatiti mutungamiri iwe chekutanga une kwiti asi ndachiretedza ndikaongorora kuti zvagara gwiti mugariro wako ndaona uri munhu anofanira kuti amutyowe navanhukadzi uye unofanira kutamba uchibata
kunyange vakadzi vavana kwete vamutona ndivachiti asi panhau yegwiti unofanira kureurura kuti varakubatsire bva azobva patambari shamwari dzemunyika munhu wamwari asi ndati ndinoonekwa ndaatarira iye zvagara uri munyika ndati kosi tikati aimbe him 100 ungatokundikana asi tikati aimbe nzeo yomunyika ungatoimbe akatopedza ndivakendukanii ramaju tibentani ati wemutenonotibati ndiwe mutungamiriwe une chimhandara maoko chaukaendakoita chadapiwa usina kuveurura vana vaimuteni unofana kurera matabyoshi yandaona yaukaita bandiko rerakapfuura muna juni iri friday ato akangwazara wegamumba rama kwete zvakangobasa ndatoa pamusoro pomukomana unonzi roni unopindira mumasvingo unonzi roni ndiya ramaju tibentani harama ndati ndinoonekwa mutungamiri vayamutonakati patiri mutungamiri makakaziromboruka ndimukasikwete ramaju tibentani kudenga kwanipa kuti ndi mutungamiri wakanyepera mweya mutsvene upongwe unaho uye unofanira kureurura mweyamutonanipo zvakada mweyamutonani patiti hauna kureurura junarama alama pita ndandose vamutenakatipatilitarira uoni mukomana uzvagara mugariro wake ndatikochi kwatitetarira pashamwari dzake dzanofamba nadzo unokanganisa kana muri pacheche zviya kana pakaita mwe munhu achibatsirwa unogona kuti azivezeve nokuti pashamwari dzako munopedzisira matasi vanhu vasipo pachereke rama vayamutenani vati mutungamiri wotendeuka asi wobvawo pakunyenganyenga oaaamutungamiri asi vanhave hukoki hauna kureurura ndatarisa munyika yamwari zvandirambira ndikatarisa mubhuku romunhori vakadzi roni akati kwete upungwi rama asi upungwi uripo asi wazopedzisira nechimhandara maoko kana zvangobasa tinoti ndarabasa ndapiwa pamusoro pomutungamiri ndatoa pamusoro pomutungamiri ungati sekuti hana mati asi mutungamiri ungati semunhu unonesana nomukadzi asi ndacherechedza ndichiona vari vanhu avo vakagarekaozvisho ndikati kochi asi tandane ndikucherechedza mutungamiri angati semunhu une mota ndabvunza ndasharwara zvemota asi ndabata nambapureti ndaona ACO 5119 ndo nambapureti remota kana munhu ari pano ngaasunge tibatsira zvinaramba hapo oti yazvenikubira Graham Abarini Hallelujah Yesu mwanakafunda nyika Mwari wa Paulo Lamashu Ipinara Musita Rashe Munu wa Mwari ya mutene alfa ashit wa mutene alfa ashit wote rwandasi pano na mfundisi Rusike ndaona sowerino wasunungurwa
uye wati chimbosvika ndaona murume wakasina mavhiki maviri agamuchirwa muthe African Apostolic Church. Ndatoa pamusoro pomusikana wemunomazvimbono dzirupo Ramachu leading Abaka Jeho Gasumuke Batra Aurama Abarini wonyano kukumbira zvikuru kwazvo murwama pakurorwa kwako ndati ndinonei Jehovha chekutanga akandipa achiti murwama unofanira kukumbira turege kutiziswa nokuti ndaona ini ukaita semunhu angazoita sekuti atizira nokazwana murwama asi ndati ndinone Jehovha andipa achiti ukakumirwa pano zvinoita zvakanaka asi iwe uno mukomana uyu murefu zvishoma mutete ari mutsvuku asi ungana dzemunhu anokoti batebate basa ramwari wayo Ramachu diventani ndati kochi padawa yamutende munhu wamwari iwe unofanira kuonera hako kuti hapana kune kuti navanhu upo vazakwete asi kune kuti rakaenda akoisa ranawamuke unofanira kubatirwe pano yekuteurirwe kuti Satani arerukira pakati pemba yako ndodaona mwari akakuvata imba yakanaka zakwete chekutanga foundation yako ukagara wairaswa pakutanga imba yako ingasukure pachekutanga onera hako kuti nokuvana wako uye mwari anokubatira pano Jehova uzari Jehova Arabia. Chama ele
ukatadza kubata zvakanaka pamberi paMwari wevasha vanhu kuti vanegoka vasina. Sinovakomana nevasikana mweyaida kugadzirwa zvakanaka vakuru kuti Satani vakadzirisa simba rakewo kuti ripinde sesimba raMwari, gama rapinda risimba raAntikristu naAntikristu, Satanism. Africa. Tabva ipapa. Sai tempo foi. Jamani nolaba tulelimishidi. Gorerio chano chakula zikuru ibagirikule chano. Neyingani chabatole chano. Saka wana wa Mwari ngatigadzeza kanaka pamusoro pekutanga chano. Africa. Hanzi munoona here kuti nzarairiko wakatumwa nzamo yamusere achivataura kuna Mwari kuti gore riri kuteera mvurai naye kana isina kunaya nzara ingadzorori. Africa. Nzara iriko sino wakatumwa namo yamusere zauya pagomba achadzima zvavasina kuita gore ramangwana kuti mvura itaike. Ndaona riri mukapuka nekufamba kwevanhu vachifa nenzara zvinoretenwo forejesa trigosa forejenmata eria kanzi mutumwa zvaya pakati pedu auya pano pagumwa agwamba auya kuzoropa pasta vanhu auya kuziva nzara yegrenoya mvurai naye Afrika yedu kuti mvurai naye tungisisana. Mvura irichazonaya asi ichangoti nonokei asi haizonai nzvimbo dzose nokuvamba inotambo irei asi vanhu vaMwari mogadzirirazvo zvirimwa. Afrika hatisi kutaura segorero zegorero takapera tiri kutaura ze2016 kuvamba mu2015 zvinopinda mu2015 handre. Saka ndodzi raMwari ranzitaure richituma nomunhu richitsikirwa nomutumwa kutaura zvinhu izvi muna Mwari nokuti nzvimbo yashanyirwa nevatumwa. Afrika yedu ojera magreva je urusheva jelo deno daka vana vaduku chengera cheketai vana pamusoro pezvipande yamunoti nhova vana vachabatwa nezvipande nekuda kwechando. Haleluya.